hondo yaHonorable Machakaire yapindirwa naGreatman apo vachitaudzana naTindo Mazuru. Greatman ari kuti iye Honorable Machakaire vari kubatsira vanhu vakawanda. Zvinova zvatsamwisa Disability Association ikati aiwa bodo kana weGreatman uchibenefita hatisi tese. Kuti vana madisabilities vanhu vasingaoneki kana kuti vasingadiwi pane zvinhu zvinonaka. Pane zvinhu zvekuti anzi like kuvhota ndo patotonzi uyai tichibatwa zvemasai tinekangwa kuita ketinoona kuti ma-government complexes hatikwanisi kupinda vana madisabilities. Mukomana abva aedza kuzvikumbirira wheelchair kuna vaMachakaire. VaMachakaire vakabva vangoti aiwa iwewe une disrespect, hauyi pasocial media uchitaura zvinhu zvisirizvo, tiri kupa wani vanhu vane madisabilities rubatsiro. So Greatman abva aware ndokuti iye kutaura chokwadi Honorable Minister Tino Machakaire vari kubatsira vanhu vakawanda vanorarama nehurema kusanganisira ini naiye Tindo. But despite your differences zvawaita my guy, tarnishing zita romwe munhu pasocial media like this, wavharisawo mikana yevanhu vakawanda vane hurema vanga vachabatsirwa nekuda kwekungotadza kuva grateful kwako. My guy, don't be stubborn, don't be rude only for the sake of likes and followers on social media. Be humble, be respectful and focus on the music. Ukadaro unoenda kumberi. Kunemi vaMachakaire, don't fight with this little boy. Rambai muchibatsira vanhu vakaremara. Thank you. So ndo mashoko aGreatman aya. So zita kuti Tindo Mazuru ati aiwa iwewe Greatman, I respect you a lot. I have a family and it needs to eat. And don't try to be used to fight me. Handina time to fight with you. Taura zvaunoziya. Handizi benzi. Why are you forcing me kuti nditi ndakabatsirwa? Ndisina. Don't try to tarnish my image. Kana wapuwa zvawapuwa ikoko, it's fine and it's your life. Let the Zimbabweans help me. Handisati ndamboita chinakira paupenyu hwako. I do not want to lose my respect yandinokupa. So ndo nyaya iri pakati paGreatman naTindo. Vanhu vari kuti ivo Greatman inyaya here yekuti uri kuda kupuwawo mota, uri kuda kunzi enda unoona Victor nekuti maitiro ako haana kunaka zvachose. Kana munhu akati ane need usabve wataura nekuti iwewe hauna need. Manetizens ati zvoni Mr. Jika iko zvino tikakuonai hatisi kukupai kana senti. Imimi beta muende munobatsirwa navaMachakaire. Tiri kukuzivai nekuti maitiro enyu aya ari kuda kuita seari kuwandira kuunu waDorcas Moyo. Hapana chamuri kutsvaka kunze kwekutukwa kuti munobhadharwa uye munoona Victor. Dzungu rakawandisa zvaakabatsirwa naOlinda takatarisa wane. VaMachakaire vaibepiko? Kuima hamuna here kukumbira chakwaya mukanogarira ikoko muchiti maybe mungapuwa something, asi hapana chouviri chakambobuda. Nai Greatman, chawakapiwa chiko asi waitwa here mukuru wavo vese. VaMachakaire zvekuti hanze mukoma Tindo vari entitled. Aiwa guys, ichokwadi vanofanira kutova entitled because vakati ivo your sense of entitlement is on another level. Zvine basa reko. Vanhu vane hurema sewana Greatman nanaTindo ivava vatori entitled kuwana state assistance. Ngoti nyika yedu ndiyo isina kugadzikana chete, but guys vanofanira kuva vachitowana something. Vamwe vari kusupporta Greatman vakati Tindo uyu anotove nepamuromo ane bitterness yakanyanyisa futi yezvo you have a family, it needs to eat. Handiti mhuri ndeyako wakazviitira wega here. Chirega kudaro woda kuto amtwista vanhu kuti vakubatsire bodo. Greatman angonziwo kana paitika nyaya yekuti pana A achirwa naB, iwewe usade kuisa 2 cents dzako. Yes, tinoziva kuti muri advocate wevazhinji uye munofarira kutaura, but pamwe pacho panongoda kuti uzvinyararire, usapindire tunyaya twakadai nekuti vanhu vanozokumiskota vozorega kukubatsira kumberuko. But anyway guys, akati vanhu vakaremara vanonida kubatsirwawo zvakanyanyisa ndiani konai. People can still work on their own. Vari kushanda varume ava. Chatinokwanisa kuita seZimbabwe kungosapota ati yavo upenyu hwavo vongoenderera mberi nemhuri dzavo dzowanawo chingwa
patafura. Thank you so much for watching, and do leave your comments on what you think about Tino Machaka here. Angani marights here kudza umwe munhu kuti are entitled because akumbira kubatsirwa akati susu sevanhu vari vakaremara hatisi kuwana rubatsiro kubva kugovernment. Akatotaurawo akati ndimi wani minister of youth, tarisaiwo kune imwe direction, musangowandire one side, tarisaiwo chero kwatiri madisabled. Zvinobva zvangotukisa here izvozvo guys. Minister vanofara kuva vachirepresenta vanhu, but kana vava ivo vagara pane imwe level, zvinobva zvangoshata.